Ndani kuna iko ashando zini. Alright. Ati kundiziva. Wakuya pa 10 boy. Handi muziya wama ndasangana nemi mukati mondida ndakati ndichakudza imi. Ndizvo zvinoitwa. Ndatsvaga pano ndikapawana zvindane mindurozve. Hava kati moda kundiroora here. Ndatouya nebhegi here. Ndindokutsvaka kana iwe. Hamonditsvagepi handina kupa inhamba here musi. Ane bhegi zorogwa. Hava kati moda kundiroora here. Senzi kutokona taura chifamba. Aiwa, ndida topinda mukati. Jokes zvenyu ndakazokudza kuti handikudii. Ndakazokudza kuti handikudii. Iwonwaza mafanisi. Chikuru kamwana. Ndokutengera vanhu kuzara. Chodada chana chenyu. Utsvaka basa mwanangu. Chodada chana chenyu chivazibva mazikuru angu. Saka laptop ndokutengera chitekera umba nditi. Munhu anogara kumadhodho kuno mukona watengera mwana laptop here neni. Ndokutengera mwana wangu. Ndichakutsvaka. Munayo mari yacho. Ndichanotsvaka vanoita maswap and top kana vai vanotengesa magoods. Mutengerei kuDXB runners. Kudine unenodzi DXB runners. Iri kupi? Vanotengera vanhu malaptops. Kana muchida laptop mukaorder kwavari vanokutengerai laptop kuDubai kana paAmazon chaipo chaipo vokutumidzirai. Munokobhadhara mari shoma shoma imwe mozopedzisa kana laptop yenyu yawika. Alright. Yamunoda laptop hadzidhuri dzotangira pa $58. Laptop chaiyo $58 nyama. Nyowani. Nechikwereti futi. Kana mozobhadhara yauya yasvika 7 days. Mukangoorder nhasi chitatu. Next week chitatu laptop yenyu inenge yatova pane maoffices muHarare nekugweru. Saka tovaona pati waone mani details here. Ndokutumirai kamuchida. Nyorai nhamba dzanga asi mundifonere. Alright. Saka vanonzi chii? DXB runners. DXB runners. And Facebook varipo. Mira ndokudzazvo. Kamuda kuita business ka. Moata business remalaptop moziva. Mufungati mukaorder mukatenga laptop ne$58 moitengesa mari. Mukatozoitengesa kana 200. Motoita business rototengesa malaptop. Thanks. Bozi mechiteura nemari dzakachipa. Thanks a lot. Wasimbisa. Saka ndichavatsvaka ava wataura ava. Kuitira kuti nditsvakire chimwana changu ichi izazvisvike kuna mama. Ona ndokutengera laptop. Nepamuromo yo. Asi ndakakupa malingi ezvizvi nemusoro kuchikoro. Saka maita basa shamwari. Thanks a lot but yokuya kumba. Tengerai mwana laptop DXB runners. Alright. Amazon moiziva. Vanotenga venze paAmazon kana chikutumirai kana iri yamoda. Uchiri pano? Ndatoendei.